Chekutanga muri Zimbabwe tinoti pasi nechimbadzo, pasi nekukwereta kuvanhu vausingazive. Nhasi tiri mumusha weMount Darwin umo mune chiitiko chinonakidza, chiitiko chemadzimai vari kuita mukando, vari kukandurana mari. Tarisai pari zvinozve vakatenga chikafu segurupu remadzimai, zvinhu zvakaomera munhu wese, asi vakakwanisa kubatanidzawo pashoma pavainapo ipapo kuti vakwanise kuraramisa mhuri yavo. Rangu zita ndinonzi Edwin Shamba. Tinokurudzirai muri Zimbabwe kusubscribe kuVumas Media. Vumas Media taking you to another level. Mamuona here Edwin Shamba anedzidziso murendere upenyu. Tinoda kutanga kutenda vauya pano, totenda sabhuku gazi vari pano nomadzisabhuku yavo yese madiki, novese vauya kuzoona zvemukando wedu. Ndofunga mukando tikarongawo segurupu nomadzimai, pakazoita nababa vakatitsigira. Izvi takazvironga nhau yekuti nguva yekuwanika mari yakangosiyana siyana. Saka pashoma iyo tichikanda pamukando ichatiitira mari yakawanda, tichikanda pasvondo itiitira mari yakawanda, tizogona kutenga grocery atatenga nhasi. Hatigone kuritenga kamwe chete nokuti isusu tinorarama nokurima. Saka mari yedu tinoiwana pagore kamwe chete, taiwana kudaro, saka inongopararawo. Saka tikazoti tirongawo semadzimai kuti zvatisi madzimai mari yedu yefoje yapera, kotodii kuti tozogona kuwanawo zvinotibatsira nomangwana. Ndopatakaronga mukando uyu tichikanda pasvondo. Taingoti tikakanda mari yedu yakakwana zvatiri kuda totenga, tikakanda ikakwana zvatiri kuda totenga. Ndo mukando wedu unonzi mudzimai wanhasi. Tatina nababa vedu vange vakatitsigira vatatu. Ndichengeta chigogo titsigira mukando kuti mukando kana kune madzimai anhasi akuna mudzimai ucharamba ukagara ndakuna mudzimai uchakumbira bondo kumbirawo mari yesiku kana yei. Asi ndakasvagawo pondo ndikakanda kumukando kana ndikanda pasvondo, mari yenu pauri mangwana ndizoona zvinhu zvakati zvakawanda. Ndo madzimai anhasi tokungoshanda kuti gona kuti kurarama because hakuna chamirira mwe nokuti tikanzi kuti maiko rights yekuti mwe nomwana kodze kushanda kuti gona kuti kurarama tese. Saka nokukurudzira madzimai vasina kupinda mukando vavaridze kuti ramangwana mpinda mukando chindatenda. Kanguva ino ndokurudzira ana baba naana mai, amai vanhasi havararawo pemumba. Saka mufanira kutoita mukando mukwanise kuraramisa mhuri. Musatarisa ana baba chete wakamira kuenda kumukozodo, wakakumbira mari mukozodo unorohwa wozotadza kubhadhara mari yemukando. Saka ndikumbira kuti ana amai zvibatei maoko enyu. Amai vanhasi chaivo havararawo pemumba. Taifanira kutaita dhirama asi nonguva yedu yatapiwa itadiki. Saka ndangokumbira kuti zvataita ndizvozvi tatienda mujairo zvinoita vanhu. Yambuka ndozita rangu. Ndinokurudzira ana baba zvamunoona zvichiitika izvi. Tijaire kuti upenyu huri kurema kana tichinge tiri mukati mokurarama kwatikuita tiri mudzimba dzedu. Saka takakurudzirawo ana mai kuti ana mai nodhora tinge tawana iroro, tichipawo ana mai vachienda kumukando, tikurudzira nekudaro. Upenyu kana uchirema kudai so, musamirire kuti amai chete kana kuti baba chete, asi batsiranai pane zvatikuita izvi tigone kuraramisa vana vedu. Chimwe chemo chatinacho
ndingati chichemo here asi chinhu chikutirwadza zvikuru kwazvo kuti patoda kuti tigone kusvika isusu apasi ndipo nenyaya yekuti zvinhu zvedu zvikutiperewedzera mari yatiri kuwana ishoma yekuti tigone kuwana zvotibatsira dai zvaikwanisa ukuru wekumusoro kana ukationawo kuti watipowo chauviri kana project chaiyo kana kuchera bhoro zvese izvozvo tinozvishuwirawo kudai zvaikwanisa zvagona kuitika kana dhemu chairo tashupika isi munzvimbo ino asi mari dziri kuwanika idzi dzokutenga zvinhu zvamuri kuona izvi pamwe namai vatochora huni kubva kuseni kusvika kumanheru vachichora huni kuti vaindotengesa kudotito kuti vagone kuona mari yekuti tigone kurarama nemhuri dzedu zvikurwadza kuti tigone kuona mari iyi asi dai pane vanogona kutibatsirawo vagona kutibatsira tatenda zvedu tarangu ndetu atafadzwa chamboka ndobva ndiriko kudotito kuno chichemo chatinacho chichemo chemadhamu uyezve mombe dzedu dzakushayako kuno dzakaenda kutsvaga mvura kurefu mabhohoro mvura chaiche mabhohoro edu yakutotambudzika mwari kurefu hatisi kukwanisa kuti towanawo mvura sei uyezve tofarawo nezvaitiwana vanhu mukando tozvikudza kuti dai zvaramba zvichidai ana amai maramba muchidai tinogona kuenderera kumberi sesu ana baba tokurudzirwa ana baba kuti kana muna ana amai vari kuitawo zvomukando varigerere vapewo mukana vaite zvomukando vaenderere mberi nebhizinesi ravo tinotenda. Zita rangu ndinoitwa Tekmo Foya. Ndakamira pano zvaita ana amai izvi zvinotifadza stereke kasi ndiri kuona kuti vari kushaya kuenderera mberi nodambudziko ramanzva izvo zvanga vanoshuwirira kuti vakaita dhora vaite project yombudzi saka vari kushaya kuti mbudzi dzacho tinodzichengeta tinodzipasa chii mvura hakunai kuno tiri mugwenga dai tatafukurwa dhemu vaipfuyawo mbudzi vachipfuyawo mahwai vachiita project muchiitawo project zvatiri kunzwa maredhiyo kuti vari kurima nyama ko zvino vorima sipo chete takuja pakrisimasi zvinopera tikuda kuti vaenderere mberi noprojekti iyoyi saka tiri kuda mumwe mukana kumberi ndinoti handina zvakawanda zvandingataure. Mazvionera mhuri yeZimbabwe zvakaitwa nemadzimai ekuno kuMaundaweni kudotito vakaita mubatanidzwa vakakwanisa kutenga chikafu chekuti vakwanise kuraramisa mhuri yavo. Aiwa zvinhu zvakanaka, zvinhu zvatinokurudzira asi tichiti pasi nechimbadzo, pasi nekunokwereta kuvanhu vamusingazive, pasi nekubirana. Rangu zita ndinonzi Edwin Neshamba. Tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Wow.